ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekuti pogwara. Kazwai muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese ndinofamba Lochira. Mule Zimbabwe ngiyalibingelela namhlanje ngethemba lapha ndithole khona nditholeli right mina ibizo lami nguChira namhlanje silibuyele indaba echisayo sisemthoko. Tiri munzvimbo yeMutoko vanokuti kuTokyo. Nhasi tine imwe nhau yakasiyana nedzimwe nhau. Ndofunga munotondera paya tiri kumvurwi tichitaura kuti Chitunha chaidikitira. Munotondera zvakare tiri kunzvimbo yemarondera. Tichiona munhu aibuda madziwa uyezve nemisodzi achichema achidikitira akunovigwa. Nhasi nyaya tinayo iri simila kune iyoyo. Uyu ari kunzi akafa asi amai vake pavakaenda vachinoonekana naye paboard viewing ndipo pavakachema vachiti mwanangu washinga here kuenda, hanzi ndo paakasvinura. Mule Zimbabwe indaba esibuyelayo namhlanje indaba ebuhlungu, indaba engayikholwayo mina angikwazi ukuthi lina lizayikholwa yini. Indaba engiqalisa ukuyizwa ukuthi umuntu yathefile kukhanye utholakala ukuthi kafanga. So umuntu lo obhubhile kuthiwa umama wakhe wathi sebhubhile laphana ku-body viewing wafika umama wakhe wathi mntanami uqinisile yini lesiqiniseko sokuthi subhubhile yini. Yena hayi khanye umuntu lwana wayesebhubhile wavula amehlo wakhangela ngaphi kwelini icele. So angikwazi mule Zimbabwe lizazizwela ukuthi kuhamba njani. Imwe nhau yatingade kuzivisa veruzhinji ndeyekuti pane vanhu vatiri kukupai vachitaura vemhuri yacho varamba kutaura nesu. Hanzi tinokuzwai muri vanhu vemakuhwa mauya kuzoita makuhwa, saka endererai mberi panapa hatikwanise kutaura nemi. Tikavatiwo kubva kuHarare here kuti muzotirambira zvikanzi aiwa zviri kwamuri. Naizvozvo tavataurira kuti isusu regedzai tichinzwa nevavakidzani venyu. Saka pane vamwe vanhu vatiri kutaura navo muchaona vavakidzani, vamwe vacho madzisawira, asi ndo nhau yakaitika. Mule Zimbabwe sifikile sazama ukuthi sikhulume lemuli lethe yalahlekelwa. Ekukhulumeni labo bazikade bengani balokusola, bengani ngabantu labana lakwazi ukuthi kulabanye abangakwanisi ukuthi bekhulume kahle. Bathi hayi siyakwazi ukuthi labana phela abamakuwa selibuyile. Sathi hayi thina sifuna ukuzwisisa ukuthi kwinokwenzakalayo, thina sikwenzayo ukuthatha izindaba, ukuthatha ukuthi sizwe ukuthi liqiniso kumbe ngamanga, kodwa abakwanisanga ukuthi bekhulume lathi. Sathi hayi sizathu ukukhuluma labo makhelwane abahlala eduzane. So abantu esizathu sikhulume labo namhlanje ngabomakhelwane babo. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Vakangotaura kuti mwana wedu haana kufa, inini wangu mwana mupenyu anenge amutora akandoviga anenge akuzvionera. Ndozvavakangochema vachibuda vachitaura padhoo. Nokuti vanhu vakabudamo vaita zvokushanda neChitunha vari kuti hanzi mukomana aivhura maziso, akataudzwa ovhura maziso opasaini kuti mupenyu. Then pakazoya madoctors ndo akazokonfirma kuti aiwa munhu afa, but then still movements akaramba achiitika kusvika vanhu vabuda kuenda kumakuwa. Saka tingati haana kuvigwa musi waafa. Mini musi waifanirwa kuvigwa. Akandovigwa ndozi date rangu akagara akataura kuti Tuesday ndipo paunoviga mwana wavo, but aifanirwa kuenda unoigwa makuseni ndipo wadelaya nyaya yekumakuwa kwaicherwa makuwa ndosvakati delay. Saka chakazoita kuti vade kunoshedza madoctors chiye munhu anga achinzi afa kare asi anga asina kumboenda kumochari. Akabva nekumochari akafira muhospital. Chakatotodidze madoctors nchekuti vainetsana pachavo sefamily, vamwe vachiti mwana mupenyu vamwe vachiti mwana akafa because munhu angaita movement. Yakaonekwa namai vake kuti vakamutaudza ndobva achizvokuti vanhu vakuru mwana akunovi vanotaura kamashoko vanotaura ndobva arespond. Tingade kuti mutiudzewo zvamunoziva pamusoro perufu rwakaitika. Ine hapana zvandoziva. Ndangonobata maoko nekutodzoka. Zvakazoitika mashure handina kutombogara apo, ndakagara nguva diki. Saka handitozive zvakaitika kumba iko.
asi pane zvamakanzwa henyu zvamusina kuitinesi? Handina ndakakunzwa nekuona zvakasiyana. Saka ini ndikanzwa makuhwa handiteereri. Saka zvandakaona ndakanobata maoko nekudzoka. Ende pazvakazoenzi zvakazoitika izvi ndakandisiku. Hanzi zvi zvakazoitika. Zvatozviziva zvitaura vaipfuura vachitaurawo zvavo. Kwete kuti kutsauka pamba. Vachipfuura vachitaura hazvine ineni ka vanhu vari kuita makuhwa munzira. Saka ndautombozviteerera kuti vaiti chiiko vakomana vacho vaitaura nyaya dzavo idzodzo. That was fake yavakaita sei vanga vachitaura. Hakuna zvakadaro. Haana kumuka. Okay. Asi zvokuti chiri kutishungurudza isusu kutadza kunzwisisa ndechekuti tikada kutobvunza muno Pamutoko kuti nezuro kwakafa vanhu vangani, togona kuti vana 5, 6, but why iye vanhu kumbotanga kungoita nyaya yakadaro pana iyi? Vanhu vakangofungidza nokuti tine vane basa iroro madoctors ndo vanoona nezveutano hwedu. Kana ati urwana chakati kana kuti wafa munhu watofa, isusu tingangoreva nemoti afa nokuti hatina ruzivo rwakakwana. Asi kana doctor ati ndozvi munhu afa nechakati watofa, and that is that. Hakuna anozofa achimuka. Tamuka haza isi ndakurawo hakuna, there's nothing like that. Okay. Hakuna zvakadaro. Ini nezvemunhu akafa muno Pamutoko kumaRed Bricks uku ndakangoona vanhu vachimhanyidzana vachiti mufi akafa maRed Bricks akunzi amuka. Saka hatina kana kumbomhanya kana kumbodiwa, sakasara tingori pano sezvo tingori vanhu vokubika sadza takatikafu chingaisirani. Asi zvaingonzi wamuka akadzoka angoti akunyepirwa inhema hanzi haana kumuka. Ndo zvandakangonzwawo zvikanzi inhema haana kumbomuka munhu uyu. Ndokuti wasvika ati haana kumuka akafa kudhara. Ndonga mino zvanga zvangoitika kuti avhure maziso pangoiti pamwe pavana asikuru pango akungovhura kuti waite body view. Saka pane zvakangoitwa kuti angovhurawo maziso. Ndo manzura ndakazviita Amen. Tinzwo. Kune mufi akafa kuno kumaRed Bricks Pamutoko. Vanhu vakangoti vana sekuru vakati gaititarise munhu timugadzirise anyatsorara zvakanaka. Pairinzikwa nerimwe side aingodzosa futi rutivi zvichireva kuti akanga aida kuramba akarara nesaidi raanga akarara naro asingade kurinzikwa nerimwe side. Vanhu panguva wakati munhu amuka zvimwe dzenguva kuda madrugs achamuka pakamboita mahours panguva iyoyo akazongobudiswa akaenda akazoigwa zvake. Anga wechikuru here munhu? Anga ati kure zvake, but ndofunga zvekuma 42 43 ikoko pamakore ake ekuberekwa kutaura kwazviri kuitwa. Ainzi aive munhu aimwa doro zvakanyanyisa. Saka pakumwa doro zvakanyanyisa vanhu vakafunga kuti vamwe kuda yanga yava nzara kana kuda kuti madrugs akanga aita kuti aite seafe. Pakazoya dhokita akauya pakati aiwa munhu hapana baba haachararami. Saka akabva azovigwa dhei iroro. Asi munoti chiine chivanhu, because ipapa patiri kunzwa vanhu vari kubvumirana kuti munhu akasvinura. Ini sekuona kwangu zvikadawo kana kuti pane zvaiva akatadza, dzimweni dzenguva aidzoswa kunzi dzoka, asi munhu aiva atoita sei atofa zvokuti chero dai inzi ngatimborambe takamuchengeta kurarama chake papasizini. Kufunga kwangu ndo mafungira angu. Tauyawo tanzwa nhau yekuti kune munhu akafa akamuka. Ndinganyepe baba. Handisi kuzviziva baba. Kuenda vanhu vakamhanya kuenda kunoona, asi ini handida kuitei. Handina kuenda baba. Ndakaramba ndiri pabasa pangu ipapo. Vakaenda vakadzoka vachiti chii? Handiri kunyepa baba. Handida kuenda zviteerera baba hangu nokuti inini ndandingori busy nebasa rangu. Kuchinzwa takazvinzwa. Sina hangu handina kuenda. Ndingori pano tichingonzwa waitawo. Makanzwa kuti chii? Ingonzi amuka, anga asvinura, anzivhara maziso akavhara. Ndichivhara muromo akavhara ndobva atendeuka. Takangonzwa zvichingonzi amuka. Patange ndochida kuona sati nachatakaona handina kupinda mumba. Makatadza sei? Mairambidzwa kupinda. Mairambidzwa. Vaiti vari kurambidzire chii vanhu kuti vasapinda? Hatina kuzvibvunza. Asi kufunga kwenyu zvokutaurika ndezvechokwadi? Ameno, wanga uri mukati waiti chokwadi. Wanga uri mukati waiti akasvinura. Zvakaitika. Zvamatonzwa izvozvo zvakaitika. Anga akasvinura nekushama muromo. Asi munhu wacho aingoratidzawo kuti haana kufa. Kunga asina kufa, kunga akafa, because nyama yake yanga yakangoneta zvinongoita munhu akarara. Ndo zvanga ari. Kusvika aendawo kunovigwa.
anga akangodaro. Haana kuzovharwa muromo kana kuti maziso? Muromo wakazovharika. Muromo nemaziso zvakazovharika. But nyama yake yanga yakangoneta. Ende ari kunzizvo akasvinura nguva yaunge mama vaitaura naye amai vake. Ndizvo here kana kuti akangovhurwa bhokisi zvikaonekwa akangodaro? Pakavhurwa bhokisi wakamuona akadaro. Zvakaitika ndezvekuti makuseni acho paakabva kumochari mwana waye akandofunga akafa akaoma zvezvo bva angoramba akasunura nokushama miromo. Andi vanhu vanoti kana wasvika kumba munozomugadzirisa. Pakuzomugadzirisa paipai akagadzirisika ndobva asiwa akatarisa mudenga. But pakazovhurwa paakaitwa body view akazenga adai. I think ameno zvine zvichingoitika mukurarama ameno. Saka wakazodhonzedzana vamwe vachiti ngativigei mangwana hatisi kugutsikana kuti afa. Vamwe vachiti ngativigei nhasi afa. Saka mhuri yaiti ngativigei nhasi munhu akafa ndo yakazokunda waiti ngatiregei kuviga. Saka munhu akatozongovigwa. Zvatozongopera zvakadaro. But mimi semaziro enyu emufi munhu anga akaita sei? Complexion yanga andori ari mupenyu ndo yanga ainayo. Ko vamwe vari kutaura kuti aimboita zvemadrugs maimuziva ari munhu akadaro? Anga ari chidhakwa, ine handizozive kuti aidhakwa nei. Munhu amwa doro kuti uzive kuti anomwa doro rerudzii haurizive. Saka Rufuru akarwara here? Chii chakaitika kwaari? Akatongobva kubhawa ikoko bva atanga kuita kunge aita mental disabled bva aendesiwa kuchipatara achibva azonzi afa. Saka kuti tizozivawo kuti zvii zvakaitika we never know. Munhu ainwa doro, saka mudoro munosanganikana nozvakawanda. Pamwe aita zvemadrugs zvake izvozvo nezvedoro, saka kuti tichazive kuti chakauraya munhu chii. Asi iwawo zvawakudza izvo nekuti ndakanga ndiri mumashure mawo pabody view ndizvozvo amai apo pakona. Zvawakudza izvo ndizvo zvandakatoonawo ndakanga ndirimo mubody view. Asi kufunga kwenyu chii chikonzero chakaita zvidaro? Chikonzero tinoona sekuti munhu wekauyu anofanira kunge kuti akanga aine madhiragi semunhu anomwa doro ka akanga aine dhiragi rakanga rawandisa munyama. Dragi vachibva vamubaya rekupenga, vamubayawo rekupenga vachibva vazomubaya rekuti afa. Saka tikuona kuti zvaimukurira purazi nzara. Alright. Anga asina kudya? Obvious anga asina. Asi iwe munhu aifarira doro rake? Aiwa doro aimwazvo. Aimwa. Tichida kunzwa nhau yekunzi munhu akafa akamuka, makanzwawo kuti chii? Ini semunhu anga ndisipo ndakunzwa kunzi akafa akamuka. Hanzi waiti wakamutarisa complexion yake yanga isina mbochinji, yanga ingori zvaingori. Saka ainzi akatarisa wamudaidzawo wataura nezvake ainzi aingodai omutsipa wakadai so wanzi wadaiwa. Saka ndovanzvira ndakangoita asi kuti ndisvike kunhamo kwacho handabvira ndasvika kuzvo ndizvo zviri zvakafamba sei. Asi ainzi anga akutanga munhu akupenga semunhu akanga amwa futi madhiragi nehwawa, munhu anomwa hwawa nemadhiragi. Saka tisizoziva kuti pamwe chikonzero ndechemadhiragi here kana kuti ndechehwawa akanga amwa. Ndo zvatisiri kuzivawo. Makanzwawo kuti chii? Isusu kunzwa ndandisipo, asi vanhu vakabvirira pekuti ndaingoona vanhu vachidarika vachienda vese kumaflea markets tingonzwa kunzi pane munhu akafa akamuka. Ndandisipo ndingawitnessa zvangu, asi kunzwawo shuwa kurunzi munhu akamuka, munhu akasvinura, akabvunzwa unzi shuwa wakuenda here vana uchisiya vana, akacheuka akavhura ziso kusvika chero paakatakurwa bhokisi hanzi airova bhokisi kudai kusvika azosvike pakudii pakuvigwa kutaurawo zvataingonzwawo nevanhu tiri papi tiri muno plus hana hanzi yairova. Saka hatizozive nekuti tasipo, asi kunzwawo wese anenge achingobvawo ikoko achiuya achititurirawo isi kuzongoturawo zvatainzwa. Hongu manzwa zvataurwa neveruzhinji
manzwa madzisawira vaviri vakati vakapinda vakatedzana vataura kuti zvechokwadi zviri kunzi hazviko izvi zviriko vakazviona tisingazivi kuti kutaura kwemadzisawira here asi isusu semaziro atinoita munhu kana afa hapana chatingati munhu anozomuka asiwo mubvunzo unozoti nhasi uno Pamutoko mafa vanhu vangani Harare kwafa vanhu vangani sei iye ari kunzi amuka muli eZimbabwe abantu esithe sakhuluma labo abanye ngabomakhelwane njengoba ngengatsho abanye bakhulumile ukuthi hayi thina njengabangane singenile sangena silandelana sabona izinto zenzakala but noba bengavuma iqiniso lokuthi kwenze kwayenzakala lokhu but esakubonayo sakubona so thina sizibuza njenge-Drewmas media ukuthi kambe abantu bangaka ababhubhayo kulumhlaba into enjalo ingayenzakala yini noba izayenzakala komunye umuntu at least singakhuluma labantu ababonayo abanye abantu nxa kungayenzakala basazokuba ithusi hanzizvo Chitunha chakunovigwa chakambonwiswa doro nekuti aive chidhakwa zvekutaurika nyaya dzakawanda asi regai nditi in as much as we don't agree kuti zvakadai so zvakaitika muchirungu vanoti where there is smoke there is fire although people end up exaggerating the fire but usihawupfungaire pasina moto muli eZimbabwe njengoba Andre khuluma ukuthi ngabona lapho kuthunqa khona umlilo ukhona so muli eZimbabwe siyakwazi ukuthi kukhona okwayenzakalayo kodwa abafuni ukukhuluma iqiniso liyakwazi muli eziningi sithanda ukuthi imfihlo yabo ingayazakali ngabantu abaningi ngalokho asizange siba kanjani sizange sibathi hayi sitsheleni sithe sizakhuluma labo makhelwana ababonayo takubva nzvimbo ino yemabuja mangwana tinenge tiri kurushinga kumapostori akanyura mumvura muli eZimbabwe njengoba sesisuka namhlanje lapha eMutoko kusasa lisibambe sebeserushinga toda kunonzwa mambo vari kutaura kuti vashedza maprofita toda kunzwa kuti nhau yacho vakuigadzirisa sei senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas media Drewmas media taking you to another level. Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga